Naiwe Oshomole, waitei? Hai mimodza, taurira pasi uko, mudanzviwa naniko? Kutaurira pasi kuita sei kwachona? Inda uchida kundinyadzisa mwana iwewe. Ye? Sei uchida kundishoresa? Taura kuti waitei ndisati ndakurova. Modza mukambozinzwisisi. Ndadikitira ndakatswanya maiziya, saka ndatozongomuka nchona ndakazara dikita, but hapana akanyanya stereka apa. Wadikitira? Idikita rudzi iroro rabva ramuka rakatotisa nekapeti yaunorarira. Ye? Dikita rigopoya mumagumbezi ese unofuga, ronosvika pakuoresa kapeti. Nyatsotaura zvakanaka, waita sei Oshomole? Zvandikutokudza izvo ndozvaitika modza. I think dikita irika razosangana nedova razvidonobva mazen'e emba umu. Ndakambomudza muradho akatsukunyora tichishandisa maasbestos, but anoda kuteerera aida kusevha mari. Chione zvakuitika manje. But modza, musanyanyozvidya nyumoyo stereki. Ndichiyanika marangizha achona nekapeti. Gendro mabude ndakaenda. Mabude uchienda kupi kwachona? He? Hauna kwauri kuzorova mabude uchienda, wanzwaka? Nyatsonditaurira kuti uri kuzvifambisa sei iwewe pamba panapa. Ndiudze, ipapa magumbezi ako ayakaita kuomarara so, kuita kukwasharara zvekuti kana tikamamisa anomira. Mabhinda uko auri kunyatsoita panapa usiku iwewe. Ye? Imbondiudza toni. Modza. Pindura we mwana waIngribet. Uda kuti arombeseka baba kako here? Pindura uko kasika. Magumbezi akukwasharara uko I think kangori kasimotishu kemadziwa modza. Hati mchuruke kwa paipa here pandaive neflu. Ndasonga hetsura kazina na PO box ndakanomesa marangizha. Saka I think ndo pakabvawo marara ipapo. I'm sure musomuno wacha modza vata chenenge yakateta poriji so icherera slow yakaenda. Uri kutoseka. Ukufunga kuti handisi kuziva chaita kuti magumbezi wayawo marara here. Chindiudza kuti magumbezi aya nekapeti zvatota nei. Kasika kutaranisa ndakudzemura mwana waIngribet. Ndazogaya modza. I think ndimabridge. Hatanorara chimwe mvura ere usiku hwese. Saka inini I think kuti mabridge ndiarasira vhangubva marangizha mangu. Hapana kana imwe explanation ingameke sense. Saka weti ya Bridget yazoenda sei pashoti rako rawarara wakapfeka? Imamaini. Hamisi makunyanya ndisamukona here mimi. Makundimbunyikidza manje apa ende ndabonazvo. Muchiri kundidere pamuchapanapa mimi. Kana ndoro wangu mabude. Ndakanogara musiti sezvirungeta vana vamwe vanhu. Aiwa kani mwanangu. Haisiriyo nyaya yacho iyoyo. Kungoti zviri kundirwadza chete kuti shuwa 16 years here mwanangu. Munhu achiri kungoitira weti mumagumbezi. Unowana sei musikana uchiita weti? I will keep this as a secret. But please mwanangu, chirega kuramba uchiita weti. Mahwani wayo modza. Ndomboedza kusiya but hazvokuramba izvi. Madi kumbedza kuramba kandisungirira kana datyika muchuno. Pamwe zvinogona kuteta nani kandakarega zvakatoshamisa panapa. Ukufunga kuti ucharegera kuita weti here iwewe? Zvakatovharana unonyadzisa iwewe, unonyadzisa stereki. Modza, kwa munondilainiwani kuti rizimwana ranomba riri panapa umana. Ndikwaezva. Ndopaponera pa umana. Ano mabridge awo ndana ayarari nana zimselebza vanofambisa guwa. Ndichikombera kauyo, iwe chikombera imbomira ipapo sekuru Oshomole vachiri busy. Varuda mbotanga vayanika magumbezi avavaitira weti. Wobva wagezeswa nagogo. Haunoko unoziva kunowanika matatyere tutamboedza urara takwasungirira datyika muchiuno maybe zvinopera. Hayo Bridget, indava kanune ngudzi mwana iwewe. Uri gatsa apa. Nayo mana. Gatsa kudii kwachona. Iwe CK tomboendako mukomanana kwaari kuya. Anenge aitira gamba futi mburugwa saka toda tombonotsvaga mapamba maextra large timupfekedze. Hayo mabridge, modza, wana zvikuita mabridge. Amai!